Chiko naye Chikombera zvaongoramba uchingoridza mhere ipapo unoda kuti ndiite seko ini? Masango andirasa shuwa naye Mwari mandirazireiko imi ndoita seko naini. Aiwa Mwari mandirasa zvechokwadi masango andirasai. Yowe naimi vanhu vese ndibatsireivo pano. Zvoongochema pano Chikombera unoda kuti ndidiko nainini? Chiko naye asikana aita seko murasta wembanje uyu adhakwa nembanje here mudirei mvura anobengenuka. Handidoziviwo ini angosvika pano abva atanga kutema zvinopisa tsitsi kudai so. Naiwe sikei Chiko uri kuchemeiko iwewe? Ye waitwa sei? Inzara here ndifonera ushomo lako igire magaka mambishi. Ndinozviziva kuti unomada zvisingaite. Hayi mimhomzimi nyaya iri panapa haisi yekudya kana kuti nzara manzwaka. Inyaya yekufa kana kurarama maiketa. Iyi nyaya ndeyekufu kana kufenda maiziya kana mazogara. Finish mahwambi zvaendwa zvigame over. Okay, chidzikama Chikombera. Imboita breathe in, woita zve breathe out. Tiwane kukubatsira handitika. Breathe in yekuita seikowo imi munenge munatwoto kumasvingo. Siyai munhu ataura apa. Chikombera waita sei naiwe? Momzi timu yakabayiwa Garwe hakusisina maiziya. Ndiri kutokulaini yaka mamomzi Garwe vabvutsira bucket masikati machena ka. Garwe vakarara pakaipa. Kochiko chaitika naiwe CCC. Siyanai nazvo momzizvi. Ndichiri neshungu mumwoyo mangu ka. Ndiri kutozvibvunza kutoko naye Mwari madarireko kutora Garwe. Madi zvenyu matora inini. Masiya zvenyu Garwe uyu munhu aititengesera magiabhoksi nemutengo wakaderera so. Arova mabude zvekudaro here. Zvakaoma izvi. Chinyarara kana naye Chikombera. Kwenga Garwe raikushungurudza waniwe. Saka ukurwadziwa nei ipapapa. Handiti aigara chikuonesa moto here munhu uya uyu? Imi momzi Chiko nemimi mindavaka nemuchida kudhipisa sina basa imimi. Hamuzizive here kuti chawapanya ruoko rweruboshe ita rudyi rusazviziveka. Kana Fadha Jesu vakataura kapagorokote kuti varegerere yavo. Nekuti hapana chavanoziya baba, saka Garwe ndakamuregerera zvivi zvake zvese zvaakanditadzira kudharadhara. Wow, that's so sweet shame. Saka hanzi Chiko chaitika naiwe CCC. Kudai nekudai kapaipai momzika. Tadipa tachitobva zvedu kubhaleki kairi monazi maiziya. Tatodaiso paipai tatokrosa zvedu pana wirovheu paipai maibata. Tadipai kwabva kwatoya zirori ranobva rangoskotuta kuroko paipai. Ndobva ramudambura musoro wakanovira uko muviri chinovira uko. Paye ndopandazama kakumhanya kunonhonga musoro kandakanoуsanganisa nemuviri. Ndichizama kuti zvingabata nemaiziya. Kubatanidza? Uri kubatanidza chirudziko naiwe CK, ndatozomboedza kunanganisa ka because watsemuka nechepamutsipapo. But ndazama kunanganisa kudai so but atozobuditsa kamashoko ekuti chipoko changu chichanetsa panharaunda panapa ka. Nekuti vanhu vakawanda stereka vasati vanipa mari dzangu maiziya. Nekuti ndaona anga ine shungu mukomana ndo mashoko aangopedzisira kutaura chete. Naiwe, haana kutaura mazita here ipapo pachona? Aizve, asasaka pekupedzisira zvikanzi migration namai katsukunya hokoyo ika nechipoko changu. Hanzi ndinenge ndiinemika pane zvose zvamuchaita mukati mekurarama kwenyuka, mukati meupenyu hwenyu maiziya. Maiwe kani Mwari wangu, manje ndichaita seko inini nhai? Mwari wandirasa shuwa ini. Ini ndanga ndichida kunomupa hangu mari yacho nhasi. Handidi zvekumukirwa nechipoko ini. Ndodiko naye asikana. Aiwa, musatye zvenyu mamomzi dzikamaika musarove hana maibata. Ini naGarweka tanga tiri tsika nditsikewo maiziya. Pachivanhu chinoitwa kakumusha kwavo. Kana munhu achinge afa mine chikwereti chake handitika. Masorora anotorwa obva apuwa sahwira mukuruka. Sekudaro sahwira mukuru anobva atora masororo ayaka akanoaisa kamukofini maiziya. Ipapo manje munenge matotsipika kamahora ese anenge achidatwa nemufi maiziya. Ndinofunga kuti metse yacho muri kuibata maiziya. Beta asikana. Inini ndiri kumukwereta 200 years. Saka ndine mari yefertilizer yemadomasi nemagaka yandanga ndapiwa naIngribet. Ndinayo panapa. Ndakutongokupa iyoyo hangu unoita chivanhu chacho. Ini ndodaita iko keshi. Chikombera unza nhamba dzako ndikupe. Imi mamomzimi putseki wenyu manzwaka. Akakuudzai kuti chituna chinotambira maeko keshi ndiani? Pantoda keshi gwalanga maiziya straight chaicho yakwandirika. Because mukaita zvekutambaka, munoona moto nechipoko chaGarwe.
ende ndakatonzwa ka vanhu vekurutsi kwa Garwe vachitoti ka munhu wese ka ari kukwereta mwana wedu ka ari kupinda pataiti, saka garai maita fasta ka hatina zuva rese panapa. Okay, ndinayo 300 keshi yachona, mira ndikupe Chikombera. Yezve ndokuti tioneka, garai ka mandipa kandifambire logistics dzacho maiketa, ndakananga kumocharu. Okay, mamhomzi muchisatye zvenyu ka zvenyu zvaita imi. Ini ndikutongosimuka panapa ndakanosumudza zishamuka ndakananga kumochari ka, ndakanorova chitunha ka zvekuti munenge muri safe maiziya, saka regedza nditi bviri pedu pai. Zvakaoma asikana. Saka Garwe atozofa asati akugona kutaura chirungu. Nhamo ine nharo shuwa asikana. Regai zvife, ranga rine hutsinye baba riye, udzvanyiriri too much. Fungai kuti mari idzodzi takadzitora dziri shoma, iro rakuti hanzi ziyadzoka dzabereka, ngazvife. Madzimai maswera sei panapa? Imi baba Makaru, musamukire inini chipoko. Ndine ukama nemi here nini? Siyana ineni, endei kune munhu akakutsika ine rori uku. Hamba Satani futseki, puma Satani, ina handina chikwereti newe ini. Inga mari tapa trip C1, ibva pano Satani, hamba. Migration, what's wrong with you? Chipoko ndiani panapa? Ende wamuzi Satani panapa ndiani? Makupenga here mimi. Asi mamhengera mpakani. Vakati tui mimika. Are you mad in house? Imi migration, hakuna chipoko chakadai. Makambona kupi chipoko chinonhuwa dikita. Nai, apa vadori nembare mumakumbo umu, nemabori kumeso, hakuna chipoko chakadai. Ko inga hanzi naChikombera mafa 1, matsikwa nerori. Finish. Dadiri to criminal ka? Mira tone. Haro. Rogers. Ndinika bomb disposer wa Garwe. Doshandira ka police station ese muno munyika. Iwe. Rengi yangu yekuti bomb disposer waka itoriko nditoroka plan ndoda ka backup ka boss kune munhu ka akolete mari dzangu ndochema nini ndiri mupenyu, so musakanganeka flying squad the traffic unit ka plus VID ngavaye futi ka boss nema support unit futi tiri kumana, because that guy ka it's dangerous, it's a Friday risk. Over.